bvisa hembe. Ndakuona kuti wewe hauna mabhera waita zvinonyadzisira here. Vana varimo. Nezita raJesu. Vanzi achibva ati iye wahura. Sei chiruma chako chakazvimba. Pandanga kuti bum. Aita kano kwana katatu. Ndaona mwana akazvambarara. Inini ndibva ndatongobuda ndakabata musoro nchitochema. Aona mwana achibuda furu. Uyo ari kuti paazoona kuti uyo abuda asi nomsa. Abva apotsera mwana wewe kumadziro. Mwana wewe musoro ndobva waita something. Wanga wakungoti depu. Achibuda ropa mumuno. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Kana musati maita subscribe chishuwo chedu chekuti muite subscribe. Gore harisati rapera mushure mekunge umwe murume Thomas Nyamunga auraya mwana wegirlfriend yake kumufakose. Nhasi uno tiri kuzengesa uko kune murume anonzi Simba auraya mwana wegirlfriend yake. Nhasi uno mangwanani vatataura navo vataura kuti Simba akanga achitozikanwa ari munhu anoita mhirishonga nekuti nomsa uyu akazike kutanga vanhu vese vaitozviziva kuti akanga achiti iye achauraya nomsa kana kuti achauraya mwana wake. Izvo zvaazadzisa nhasi uno paauya mangwanani akasvika vana vari vega mumba akatora umwe mwana mudiki ane makore maviri akamurovera kumadziro. Zvanyatsoitika ka iye auraya mwana ndiye anonyatsoziva zvaaita. Isu tazongosvika tanzwa noise vana vachichema. Pakutanga tafunga kuti bosi papa chita kuhukura kwembwa. Tatipada vana vari kumhanyiswa nembwa kuti pane imbwa yabuda iri kuda kuruma vana. Pandazonzwa noise kuchema kacho kainyanya kuita sei kukura. Ndopandazoda kuti ndimuke. Pandiri kumuka ndikusangana nemwana kuti weimone zvaita Simba anove ex boyfriend amai vemwana uyu. Iti pandazopinda ndaona murume uyu atakubatsirwa nemwe mwana wepadhuze nesu azopaza dhobo because anga azvikira imomo ane mwana. Saka ndazongosvikoona mwana ari pasi. Tichingofunga kuti mwana achapona. Tazosimudza mwana tikaenda naye kuhospital. Asi pandamubereka mwana ndichinoona musoro wangu uchiratidza kuti musoro waita sei wakuvara zvakanyanya. Saka manesi vazongonditi isai mwana pamubhedha. Vamutarisa vakati kuti vachinyatsodura kuti mwana hapasisina. Vazongonditi chimbobudai titaure nemi. Pavazonditi mwana matozouya henyu nemwana asi mwana aita sei? Mwana afa. Achinzi mwana amatozouya naye mwana papasisina. Mwana wati kuti ane zvake akakura sei? Mwana uyu 2 years plus. Ndiri kuti memba ndiwa April. Akasvitsa 2 years April uno. Roti 2 years 4 months I think. Mati imimi manzwa vana vachichema. Hapana here umwe ari kutsanangurawo ane zvaaona pazvinhu zvaitika izvi. Nekuti chaaita azvivharira mumba. Asara nemwana mamwe vana bva vabuda panze bva vatiza. Iye bva asara akazvivharira nemwana yemba. Ndo mumba maanga arara imomo. Yani iye azouraya mwana. Aita kuuya makuseni. Vanga varambana zvokuti tatatoone nguva tisingamuiti sei. Bozi hazvina kutanga nhasi. Munhu yanga agara angori kana mukadotesa mahwindo apa akapwanya akambosungwa akabuda. Aigara achimurova even vanhu vese muraini munomu vanopupura. Aimurova every kungoona Simba akuya taitozoti wakuda kurohwa futika. Bozi every time aimurova chete. Anga aimurova zvokuti kana nesu taishaya kuti munhu yoitwa sei. Asi chaitinetsa aisungwa asaidzoka. Azongoti save sentence yake odzoka. Saka nhasi anga atotora nguva yekuti takatoti aiwa varambana. Nhasi auya kusenseni vanhu vese vachakarara hapana kana anga akambomuka. Ndopaaita izvozvo zvaita. Aita painani ndiani amuvhurira dhoo. Nekuti muri kutaura nemi kuti azenga kwanga kwakuchena anenge angovhurawo ega. Zvizvongoti munhu anongosvikawo semunhu anga angori stubborn. Nekuti even mahwindo akapwanya aisvika papoint yekuti aipinda nepane rimwe hwindo achipinda chete mumba. Apwanya hwindo aichizoti kuenda akapwanya hwindo osvika opinda nepahwindo iroro. Saka mwana uyu wadembusira upenyu hwake panzira anga ainani mumba umu? Anga aine vamwe masiblings anga angorimowo vana. Mai vanga vasipa? Vanga vasipa avo that time. Anga ingori nevamwe vana vadiki. Saka ndopa kwankwaedza zvako but munongozivawo vanhu unongochingoriwo mumagumbezi. Sevana vanhu tiri paholiday hapana anoda kukasika kuita sei kumuka.
but kugara vanga vasiri vanhu vokuti iri relationship yaikurudzirwa. Munhu wese aingoti Nomsa wadiwa siyana nemunhu, aizama kumusiya. I think aimuthreatena futi kuti ukandiramba. Saka even kana kutotaura mawedzi aingotaura acho iyo ndeyokuti kurambana kwangu newewo neweda anofana kufa. Tichingoti pamwe kuita sei kungotaurawo. Tinoona isusu kuti kazhinji kacho mashoko amuri kutaura dzimwe nguva unozonzwa kuti zvakaitika asi munhu akabhinge ataura. Achitaura kudaro woungomataura kuti aimbosungwa achidzoka, asi kumapurisa zvaitaurwa here kunzi uyu ari kutaura kuti achatora upenyu hwemunhu. Ndisingazoziye iye Nomsa wachaenda nechi kukoti naye, zvaizosvika pakuti iye muridzi ndiye aizoenda nemunhu wake kukoti. Ndisingazoziva kuti aizozvimenshena here kuti munhu yaanoti threaten, kana kuti maybe aitotya kuzvitaura kuti aitya futi kuti ndinoya ndichiita sei. Ndokuti taizongoona futi nguva diki vadzokerana, tuchitoti asi ndisitava kutopenga here, but ndaingoshingawo sambuya chingoti iwe Nomsa riga kuita zvorusiyana nemunhu uyu unourayiwa. But pamwe pacho waizongoona but apa nguva aiwa yanga yaita sei, yanga yatomboreba apa vasiri vese. Saka taitofunga kuti zvapera. Mushure mekunge auraya mwana uyu, murume uyu asungwa here nemapurisa, ari kumapurisa here? Anga angori pano panzvimbo? Anga angori pano. Mwana wandikutaura ipapa apa nevamwe vamwewo vemuno vazokwanisa kumuti gara pasi apa sasimuke. Vakatora cheni yembwa hanzi vakazomusunga isati amhanya kuhospital nemwana, vakazomusunga polisi yazoya ikamutora. Saka izvozvo ari mumaoko emapurisa. Saka imimi masvika kuhospital makangobereka mwana? Ndakangomubereka ndichingofunga kuti pamwe ndosvikaona achiri kuita sei, akaiswa paoxygen anoita sei, anorarama. Imimi nguva yamatakura mwana anga achiratidza here kuti mwana anga asisina upenyu kana? Anga achiita kunge kuratidza kunge asina upenyu, but pane paazomboenda funga it was last breath, handizozivawo. Amboita kunge aita kunge ati avhura maziso kunge aita akakufema. Saka ndozvazongondipa hope yekuti ndingege ndingoisa musana ndimhanye. Pamwe akanoiswa paoxygen anoita sei, anopora, anomuka. Saka tazongonzaiwa matoya nemwana pasina. Tikuona isusu kuti hapana gore mushure mekunge maitika futi nyaya inenge ino yekuti boyfriend inouraya mwana wemunhu waari kufambidzana naye yakaitika kumufakosi. Nhasi uno tiri panapa tiri kunzwa kuti pane boyfriend yauraya mwana we-ex girlfriend yake. Chii chamuri kuda kutaura kuvanhu pamusoro pezviri kuitika izvi? Munhu kana aita boyfriend, I think vana vanga vaiti careful, especially vakapuhwa ma-warnings. Isisu pamwe tinchinzi tiri mabaranzi, hatizive ndawirirana nemunhu wangu, but vana kana vapuhwa warning yekuti munhu uri kufambidzana nauyu unosvika pakufa iwewe kana kudika, vana vacho havachateerera, ndo problem yakuitika. Iye nerweseri akatomboita imwe time yekuti aitonditsamwirawo inini, but nerweseri anonoonana futi nemunhu uye amuipi ndiyani. Tinenge chiedza kuti vana ava tivaudze kuti kana waudzwa kuti munhu wako uyu anenge asiri right, imbawasiye. Asi nerweseri waizoona vava vese, iwe unozoona umwe munhu akuti zvamuri kuita zvika mukuzoita kuti munhu wenyu adzokerana nemunhu wake, but ona izvo zvinozoita. Tinenge taona sevanhu vakuru, but tinozongogona kungeita vanhu vakaipa, but mwana anofa. Vana vangadai vadzidzavo kuti kana adanana nemunhu aine vana vake kanga tanga aongorora munhu wake zvaari, kwete kungofunga ndikupuhwa rudo, asi zvinourayisa. Mwana afa ari innocent, asina kana mhosva, asingakwanisi kana kuzvidefenda. Saka hatizive kuti vanhu vacho tovaudza sei, but zvinorwadza. Mwana uita atajairana naye muraini rese, kuti izvi zvinini zvisati zvambonyatsosinga, but ndamubereka ndikatoona achinzi mwana afa, but vana vari kuurayisa vana nyaya dzemaboyfriends. Handiziva hangu kuti chikonzero ndechii, but zvinopisa tsitsi. Mwana uyu ashaika panapa, mwana aimukomana? Komana. Tataura neumwe murume anoshanda kana kuti aishanda naSimba. Uyo ati Simba akanga atori kumapurisa uko kwaakanga achipika nemhosva iyoyi yekurova Nomsa. Kati wemukomana uyu anonzi Simba. Simba uyu munhu wataishanda naye kumakombi. Ari windu uye zvakare ndiri windu. Zobva ipapo Simba nemathreats aiuya achiisa kumunhu.
anova ndiye musikana wake. Asi mukuitika kwezvinhu zvese isusu seBhema Valley tine board redu. Simba akambotanga achiuya, Nomsa akambotanga achiuya achiti uya mundibatsiro ndarohwa naSimba sei. Taitouya tichisvikobatsira but mindira taisira uyu musikana wake anova mai vemwana afa. Taimusira mhinduro yekuti uyu munhu zvaanoita haarakidzi kuti anokuda. Tinoona sekunge wakasiyana nemunhu iyeye unenge waita chinhu chine musoro. But pane nguva yese yatiri kutaura zve2 years aiti vakanetsana nhasi, hakuna wiki raipfuura vana vasina kunetsana. Svika paextend yekuti mapurisa akadzamara akuti taneta nenyaya dzipi, nenyaya idzodzo. Isusuwo kwatiri futi vanhu vakadzamara vati futi tageza maoko. Pamusaka pekuti hakuna chinhu chinorwadza tete kuti imi muri kunetsana nepartner yenyu, tonyatsoona kuti muri kuabuse nepartner yenyu. Imi tokuti uyu munhu siyanai naye, iye ndapumaurayiwa. Toramba to the very day ratataura izvozvo tobva takuonai futi munhu iyeye munaye, nyange mukava imimi. Nyaya iyoyo unodzamara kugeza maoko. Saka Simba uyu munhu wekutanga ari kujeri. Chinhu chakanga chamuendesa kujeri ndechekurohwa futi musikana. Saka vanhu havazogeza maoko. Nomsa akazoramba achikomunicata neni. Ane dhera anofonera kuma2 kunze kwakuedza. Anofonera kuma2 kunze kwakuedza zvikanzi ndasvikira mumba. But Simba arikuda kutopwanya futi dhoo kuti apinde mandiri. Arikuda kundipisira mumba. 2 o'clock zeze ndakabuda pakati peusiku. Ndikauya netsoka. Ndikasvika panapa. The moment ndakamuona iye pakandoona ndauya. Akabva aenda akadaiso. Ndaiso atizi. Ndibva ndapinda gate. Chii chaitika? Ndikachibva atanga kuexplain. Akatouyawo nemusikana wangu. Chii chaitika? Zvikanzi Simba anoona ndisipo pamba. Ndobva atongwa achienda nonohura. But ndamurakidza mameseji emunhu anoenda noruka. Musikana ndazvikuruka but anopamba mudzimba dzevanhu. Chibati mangwana ndichekwana achida kuenda. Saka ndasangoti rega ndapedza munhu. Chibva ndazopedza nguva ndapedza kuma9. Saka iyi ndiyo nyaya yoda kuroverwa here. Ndiyo nyaya yoda kuroverwa takabva tamira panapa. Saka paakauya akasvikojamba jurawo, ndobva asvikonzwa voice rangu. Ndobva ajamba, ndobva abuda futi, ndobva aenda. Chibva tati akakuguma ndifonere. Musikana ndobva akabva aramba akanzi aiwa ndibude munomu. Kana mati mimi akubuda nini ndakuita ndakubuda. Chibva tati it's okay. Chitipa mablankets. Chibva ndatorara mudining. Pass off. Tarara mudining memwe. Simba akanota 20 minutes ndobva auya. Ndikodogo. Ndadaira njini. Ndikati chamari. Zvauri kudai zvichikuda zvekutiwirirana here kana twara zvekuti chikore mutemo. Sikanzi ainini mukuru chinhu chandiri kuda inini ndikuda Nomsabude panze akuzviuraya. Ndikati fine. Zvakataiwa zvangu. Iye ndiye chinoda kuzviuraya. Ada kuuraya Nomsa naiye. Musikana wake uyu. Naiye. Chibva ndakinura dhoo ndibva ndabuda. Nomsa uya. Nomsa ndobambotanga achiramba. Ndikati Nomsa inini ndakuzonetsana newe ndati uya panze. Nomsa akabva abuda panze mugeti. Ndikati no, zvamuda kuita nazvina kuipa. Handiko pamune muchidanana, handizoti makaonana sei, handizoti mune muchadzirana zvipi. But iwe uchiregedza kuda kupisisa imba yamai vako nemukomana. Chibudai panze. Buda panze zveshuwa. Chimira panze ndikati no, ishamari yangu. Ini ndini witness wenyu. Uyu Nomsa uya. Chimuuraya. Hanzi kutaura chokwadi munhu arada kutaura chokwadi ndanotoya izvozviuraya. Ndatora bhachi rake ndaburitsa 500 music cascade. Ine ivhu nepetrol. Kuside kwanga bata 2 liters yefuel yanga iri 3/4. Zvikanzi ichi chigubi ichi chinangwa chanani chinongera ndechekuti inini Nomsa andivhurire ndipinde mumba ndikiye dhoo nemukati. Ndakiya dhoo nemukati tobva tangofa tiri pamwe chete. Ndikati aiwa izvozvo hazvinamboipa ndati chizviitira panze. Iwe kana watori murume chiita zvipi chiita izvozvo. Pakabva apfugama. Mukoma wangu sorry munhu handirespecte mukudanana kwatanga. Kana ndakazotonga nyaya idzodzo. Iwe ndati uraya uyu sekutaura kwawaita sei? Kwawaita. Ndibva akumbira kuti pamwe munhu anzwisisa. Chibva ndapinda mumba ndasvikoona futi. Nomsa ndobva aramba futi. Dzimungwa masikiri hapana kwamuda sei? Kwamuri kuenda. Chikwa ndakabva ndararamba meme. 20-30 minutes hadzina kuwanda futi. Uyo dhogu
ndiri kumbira hembe dzangu dzina Nomsa. Vantu vakuya kunoizi mudara ngangori pachi Masinai. Ndikati Nomsa, sumudza matata asimba winawo, sumudza matenda asimba winawo, uita sei? Umupe. Yakabva piwa hembe dzedzena, ndavhura mhino tamudza hembe. Tamudza hembe dzedze. Mbele no hembe dzako pane hembe isipo here? Zvikanzi hapana. Pabuda panze pasvikokanda hembe pakona. Akanda hembe pakona. Ndibadzokera futi mugedhi. Panoka. Zvikanzi ndiri kuda pane bhachi randakanga ndamutengera ngaripe bhachi rangu. Ndati Nomsa bhachi chibva ndamupa. Ndobva abuda futi panze, ndobva adzoka. Zvikanzi pane 3 mapendi andakamutengera. Ndikati Nomsa, tora mapendi waita sei? Umupe. Zvikanzi pane hembe yandakatengera mwana wake apiwa. Pabuda panze. Achisvika panze pakabva svesa zvinhu zvezve pakona pejurawo makatobona pakasviba. Asi pakona pejurawo pepa ndobatora chigubhu chepetrol. Ndobva chi pahembe dzidzi. Katayo ano zvawakuita panze wakwana chitokutsura. Jinda ane mosva. Chipata kudzokera mumba. Tanorara. 3 minutes akawandisa. Ukona mumba mutete. Moto wangu ari panze pegedhi. Anditi? Kuti mumba makachena. Kunge mabadzwa light mumba. Neflame yakabuda paakakanda chi nechisi. Moto wazadza mumba pai. Tisangoramba takanyarara. Atanga kuchema ari panze pegedhi. Ndavhura yake ndikati iwe kana uine murume kana iwe uri murume wati uri murume ane nhengo yakasiyana namwe varume chikrosa gedhi roro chipinda pachi chipinda muteni ndokuenda kwaakaita kuseni Simba achibaenda kupolisi anzani Nomsa aenda kupolisi Simba yana mupeta 2 days akapfadzoka mutura makataurisa wakatotsva tochinonozoka kumashure pakazopa watu vanhu vari amwe Simba uyo akanga abvisa musikana uyu hembe pamberi pevana vake ati iwo wanonoka kupinda mumba uri kubva kupi apa mumba mama nakana dish tauro remukomana tuzarone zvakyo ukunzwa sister mumba umu mune imba yaamai vemunhu titese alright fine saka iwe zvauri kuita izvi shamari yangu uri kuti iwe ndanonoka kubva kubasa chindiudza kuti ndandinani ndipe kuno kufoni ndobva mupano basa kana bashaya sikanzi bvisa hembe akuona kuti iwe hauna mabvera waita zvinonyadzisira here ukunzwisa tete vana varimo nezita raJesu zvinhu zvandiri kukutaurira sezvazviri mukunzwa here nyaya yandiri kutaura uyu mwana wabviswa kwambiri kanzi gara pasofa uyu vakagara pasofa zvikanzi tambanza makumbo amene osikani yake akaita semunhu anga asipowo zvangu anzi achibva ati iye wahura sei chiruma chako chakazvimba munhu womurume titese ndobatanga kurwa chiruma chechi nemambama svika mwana wevanhu atadza kufamba mukunzwa tete ndobatora shama ndobatanga kuchirwa futi chiruma ichocho mukunzwa here mburugwa imomo mukunzwa tete ari pakati pekurwa chiruma chechi mwana waye akabuda zvinhu zvakadai kandi kushaya zauti ka unenge wakazvarirwa pai kuti uite mwana akafanana netaipi yemwana akadai apedza izvo chiruma chechi charohwa mwana waye achema mbamuyi muri kunzwa tete ndiregerero zvangu kana paine vandatadzira bandangozvitaura sezvazviri right uyu chiruma checharohwa sorry atanga kumurwa kudaro handizi uyu atanga kumurwa kudaro pai ndopa akabuda kauyu Simba uyu ndobva aenda uyu ndobva abuda ndobva anonohwanda kumba kwaatete vake mukomana ndobva atera futi kumba kwaatete vake vanova ndiva mamuchitaura navangu agara pana tete vakangomukawo magumbezi wanzi imimi ndiri kukuurayai makasafonera Nomsa kuti adzoke pana imimi ndimuri kupfuurira Simba kuti andirambe ava ndateteka ava ako kwavakakumbirana mafoni hamba kana kwavakakumbirana zvavakakumbirana Nomsa akanga atiza aenda kwatete Simba akasara ari mumba Nomsa uyu paakabuda akatiza mumba mandizi saka uyu akafungidzira kuti Nomsa aenda kumba kwani kwatete vake pakati peusiku ka tete vaive vanokerwa vapindurwa mumba mukomana ndobva atora makii ndobva akiya mumba musiri make ndobva aisa makii aya mumba matete sikanzi makasara ndipa Nomsa ndiri kukuurayai tete ndopa ndiziva kuti wakapindwa paine bvatora foni ndobva wandifonera pakati peusiku futi ndauya futi kumba kwaatete kuye pandikanonoka dhoo mumba mune tudzukuru twaatete mba tikatonge mizera iri apa pana iye ari kuseri kwesofa ndichinoka zvikanzi gogo Simba adzoka futi chadzima nje ndiani pasana kuti ndiani ndakanoka kanenge kafowa asiri kudai mandakazoti tete ndimasikiri nditase ndivhurire inopinda mukati meme
Zvandakaona imo mazvitaurike pamhepo titese hanzvadzi yangu todzoka futi pamashoko ekutaura zvamamuchiseka zviya handiti right zvadaro pai simba wewe pai tagara futi naNomsa mangwana basi Nomsa uyu munhu uyu kana akasiya tichitauro rake mupe uyu munhu siyana naye handazvinzwa mangwana acho manheru ndaona Nomsa wewe pa2 nemfesi wewe wakaita naso ndichibva ndavamisa ndikati nai Nomsa maperimeters here echiruma chemukomana chapa kuti munhu ari kukuitira zvinhu zvakaita sezvizvi kai uye urambe uchidzokera kwaari how many meters ziri kupa kuti udaro wadii kusiyana nauyu svikanzi zvinzwa ngoma masikiri mangwana aye Nomsa ndamuona futi aine munhu svikanzi nemufesi wesimba kanzi inini kana mudza ndicharambana nebhebhi rangu baba dzikamai ndakwadi nezita raJesu ndakamudishura kuti ikoko naika ndobva ndabva ndandivhurisira dhoketi ndichibva ndaenda ndasvikotorwa ndasungwa nemapurisa ndikaenda kumasales makatarira nyaya yangu hanzvadzi apa pana munhu andabira kapa handina munhu andanetsana naye kapa inini ndadisciplina munhu nekuda kwekukanganisa kwake handiti ndaisa mutemo mumaoko angu ndozazotisitsa pari ngashisa hanzvadzi tofonerwa kuseni kunzi mwana aroverwa madziro mwana afa matimimi anga ari kubva kumapurisa anga asungiswa naNomsa mushure mekunge amurova akamusungisa rini akadzoka rini kumapurisa kwacho ikoko uyu mukomana uyu haana mazuva 3 titese abva mukati atongerwa nyaya akambopiwa apiwa peace order ndobva abuda ndobva anzi iye aende kuziti rimandero kana kuti jeri ndobva aenda apa paanenge anga kukwanisa zvekuma 5-6 months anditi asipo uko ndokwanga akudzoka kwake kubuda kwaakaita akaonana here naNomsa kuti zvimwe pane zvavakataurirana ndekuti tazonzwa kuti nhasi auya uye Nomsa angasimo mumba right panyaya iyoyo Nomsa semunhu afirwa kuti tichaita kunge tiri kutsomana naye but pane mapesenti ekuti 50% zvinogona kudaro 50% zvinogona kunge zvisiri kuti tichamutsura kana tichamisa pakona ndofunga nguva yacho munongozvinzisa zvaita sei handiri kuzama kutsaura asi tichiri kutsvaga nezvenhau iyo tingati here Nomsa akanga akurarama achitya mukomana uyu zvakapfurikidza zvakanyanya nekuti Nomsa chichakabva azotanga kurarama achitya uyu panambotaura baibe kuti Bema Valley igroup remawindi handiti iri group iri rakanga rageza maoko kuna Nomsa saka fiye yaNomsa yanga yakubva pakuti chii yanga yakubva pakuti hapasisina disciplinary committee inokwanisa kutsura uyu kana kumuranga amuwane simba tete imimi kuti nhasi tarowa munhu munodzamana makunyara mangwana handiti nhasi tarowa munhu panapa mangwana obva adzoka futi obva vane pamberi pedu nemunhu wewe ameti anenge atengerwa machangizi nemajikiseri anopa kuti chi tanzwa isusu kunzi pakanzuka mhere vana vachichema anga achichema ndiani uye anga aona kuti mwana pane here aona zvaitwa mwana nasimba aona aripo pane mumwe mwana wanga ari pamba ari kugara ona mama weyani yake ari kutsanangura achiti zvafamba sei mwana uyu wataurira kuti nyaya yake ari kuti simba uyu akanoka dhoo uyu ndobva abuda panze musikana musikana anobuda panze anzi mwana paanzwa paabvunza kuti ndiani tikanzi ndisimba Nomsa we kuno mwana we paanzwa zita remunhu iyoyo mwana uyu kugara nekugara munhu aifarira chi munhu iyoyo kamwana kandobva kangomhanya kakapfeka pamba kachisvika bva kasvikovharwa kangoona mwana we musikana we paazonzwa mwana achichema ndopandabva ndabuda ndichibuda ndasvikoona mwana achibuda furu aona mwana achibuda furu uyu ari kuti paazoona kuti uyu abuda hasi Nomsa abva apotsera mwana we kumadziko mwana we musoro ndobva waita something ndokufa kwaita munhu zviri kukubatai sei muri kuti mimi maishanda naye uye muri munhu wekuti maimbouya muchitaura nyaya muchiedza kugadzirisa vanhu ivava vakanga vachinetsana zviri kukubatai sei nezvaitika panapa kuti munhu atora mhosva yemunhu waaifambidzana naye nhasi uno taakuchema kuti mwana arasikirwa neupenyu chinhu chekutanga inini hangu chiri kunyanyondirwadza ndichekuti ndofunga kana kwamabva manzwa matsanangura zvachiitwa havisi kunzi simba kuti zviri kunzi mawindi epa2 kuratidza kuti kune vamwe vakarererwawo muwasheni basket kune vamwe vakarererwawo muimba ina Mwari vakadzidziswawo chinhu chinonzi mutemo handiti but pakaita sei pachanzi simba yakati paakunzi tese handi muri kuona 22
face yangu iri kutokuudzaiwo zvandiri kufida kuti isusu Simba togona kuti ane kodzero yekuti anga achiuraya munhu but kuti isusu pamwana ane gore ngatiti mwana ane 2 years anga atukwa kunzi chii mwana uchasvika pakumugumbura kusvika pakuti auraye mwana. Amene kana mchikwanisa kundipowanza ipa tiri kuona izvinezvi iyi ikesi yechituku mufa kwose kuno umwe futi akaenda akapedzera hasha dzake pamwana nasu unoti akuuya tiri kuona munhu apedzera hasha dzake pamwana. Chii chamuda kutaura kuvanhu vakateera nekuti mhirizhonga dzemudzimba dziri kusiya pasisina upenyu? Chandingada kutaura pane nyaya iyoyo tete ndechekuti 1 nodzoka kwanzvadzi dzedu kuti munhu unozvicherera gomba rako wega. Murume akanaka, murume akakurira kuvanhu haufaniri kumuudzwa nemunext door, unofanira kumuona nemaziso ako kuti uyu ndiye uyu asiri. Saka wakagamuchira sagare madhodha bhini murume satete unongokowa madhodha bhini. Ndikuti inini kune vezera rangu ngava rana baba vanin'ina mageto youth medzisiro yekuremara kufunga inodza mari yadai ndandichikumbira nezita raJesu tigeze maoko ende kuipa kwakaita zvinhu izvi mwana atengeri. Uyu mwana uyu apasisina 1 2 uyu munhu auraya uyu asi mwana wake mwana womumwe munhu achazvitambira sei, achazvigamuchira sei? Pekupedzesera kune vechidiki vane unhu uyu. Chinhu chandinoona chinonyanya kutuma zvinhu izvi kazhinji kacho kusati kwangu ndinoona kunge madrugs. Mataura zvemadrugs aya, iye Simba wacho anga ari munhu akaita sei? Aitora here? Ainzi bamba zonge kubasa kwedu. Kana ndichiti bamba zonge taura kuti pakauya kambo ainwa, kwakauya Everest aiputa, kwakauya Madison aiputa, kwakauya Kambucha ainwa, kwakauya Mutoriro aiputa, kwakauya Burongo aiputa. Zvokuti mungati here imimi zvichida zvinhu zvasvika kuti aite izvozvo izvi inhau yekuti aitora zvakare zvinodhaka? Anza aitofanira kutoibatsirana because zvinhu zvaaita izvi Simba aita zvinhu zvinoitwa nemunhu anopenga but Simba hapengi. Titeze saka aipapa ndikuona hangu kunge pakatojeka kuti ndizvo zvinhu zvatiri kutaura nezvazvo. Chachiri chikumbiro chedu nezita raJesu kuti hurumende imbotibatsira kuti aya matambudziko aya apfuure. Izvi zvaitika panapa izvi havisi kuitika panapa chete kamuchitungwiza but pamwe paimogona kushaya mukana wekutoziva ana amai havachafamba manheru mudzimba muri kubiwa zvinhu zvavashandira. Saka tiri kukumbira rubatsiro in short kubva kune vanoita zvemutemo. Ndatenda zvangu pamusoro pemadrugs. Ndatenda zvangu nekuti makatarisa kwakanzi kune operation. Vanhu vakawana kana kusaziva kuti operation inorevei. Operation ni handisi kunyara kuzvitaura. Kwakanzi kune operation yemadrugs mukana. Kwakanzi kune operation yemadrugs mukana wepolisi kuti iite mari kuita kuti polisi ipedze operation ipedze madrugs. Unyaso kubata zvakanaka mukana wekuti kana kwanzi kuri kupisa mupurisa kutoziva apa ndichasvika ndichitambira $3 ndakusvika ndichipiwa 20 nekuti vanhu vari kuziva kuti pari kusungwa munhu. Saka madrugs mutatu kumbokumbirawo kuti isusu tisinobva kwakakugeto titeze tisinoziva pazvinowanika kazvinhu izvi ko ngatimbobatanai kana yasikana timborwisa denda iri. Simba aive neimwe muriri kwati aingove Simba akangozvimirira. Anowana kupa hanzvadzi rega ndigona kurakidza vhidhiyo racho tichikupanasa. Hazvina kutombomufita zvekuita muri kana mukatomuona munhu wacho. Usvike uroore kujeri ikoko Simba wanzwa. Uite mukadzi wako waunosvika uchiroora ikoko kuchikurupi mwari akuitire nyasha. Tikutsesekedzwa kusvika kukoti tikuita mawitness ako urimbwa yemunhu. Gogo vatataura navo vati zvimwe zvacho zvakangokosha kuti kana mai uchinge wasiyirwa mwana, wasiyirwa vana kana kusiyirwa mwana uve unorera vana vako, nekuti vamwe vevarume ava sezvaitika nasu unowu vava vanotora upenyu hwemwana mudiki. Truth ari kunzi aizikanwa nevanhu vazhinji, vanhu vazhinji vaitoziva truth, uye mwana uyu anonzi nasu uno pauya Simba mangwanani yayo atomumhanyira semunhu waanoziva, asi munhu iyeye waamhanyira
ndiye abva atora upenyu hwake. Simba anonzi atombodzipa, umwe mwana anga aripo aiedza kununura paanga achidzipa mwana. Ndakarara funga nguva idzi dziri kuma 6 o'clock kana kuma 10 past 6. Saka ndanzwa kuchema kweruzha kwakanyanya kwakwiri rwezi rwemusikana mukuru. Pachema ndafunga kuti pane vana vakauya kuholidhe pamba pagogo wacho apa. Ndikati vana vakurwisana kuseni. Ndizonzwa futi abva achema neruzha rwakanyanya. Ndikati pachema neruzha rwakanyanya abva ataura niki Truth ari kuurayiwa. Ndakarara ndobva ndati vhuru, ndafunga kuti vana adiki pamwe vawidzana necheya kana kuti vari kurovana, saka uyo ndiye mudiki wacho Truth iyeyo. Saka ndabuda ndobva ndangomhanya ndokutora chikwasa chandanga ndiinacho semunhu ndandakapfeka hembe yekurara nayo inganga iri neti. Ndobva ndamonera kusunga kudai. Ndabuda ndamhanya kuno kugedhi, vanhu vanga vachiri vashoma, vamwe vanga vari kuita sevari kungoteerera kunzwa izwi. Ndobva ndati dongorere apa, mwana waye ari kuchema, Truth ari kuurayiwa, pane mukomana baba watu anga akamirapo. Ndikati ndakuchema manje, ndatoziva nekuti Simba uyu ndagara ndichimuziva, anga agara aine hondo nanomusa kugara kwese. Aiti manheru kana tichibva kuchechi kukwaya kuneimba, anouya ruva rangu riri apa iri, ndopaaihwanda ari pamuti ipapapa achimirira kuti vanhu vatizivi, ochiona kupinda mumba umu. Saka paabva ataura kuti zita raSimba uya manju, noti Simba anenge ane 2 months akabva kujeri kwaanga akapiwa 6 months nenyaya yanomusa iyoyi. Saka paakadzoka nomusa aiti Simba akati ini ndoda kuita revenge, dzimwe nguva iwe nomusa ndoochafa kana Truth uyu. Saka ndabva ndangoziva sekuti nyaya yacho ndagara ndinaye. Nomusa aiti kana achirwiswa naye Simba arimo anodedzera kuti ambuya achiedza, ndoburidza mhere ndobuda. Ndofunga imba iyoyi akapedza kupunza mawindo. Anouya usiku, anouya nematombo ake kuti akagogudza kuti nomusa vhura, nomusa akaramba kuvhura anopotsera maningi matombo zvokuti matombo akapotsa rimwe rwendo auraya vana, akatokambaira nepasi akaenda kudzimba dzemberi dzemamwe maloja uku iye achipotsera matombo. Saka nguva yandabuda iyoyo ndokuona kuti zveshuwa auya musoro womwana uyu ndaunzwa ndichiri mumba ndisati ndabuda kutanga kunotedza miro, zvokuti ndaunzwa kanokwana katatu, ndote kuti bum bum bum, aiti kanokwana katatu, zvokuti asikanyange kamwe chete kacho chaiko ndokabva kwauraya mwana uyu. Pandazobuda manje ndandakutidza mhere ndichiti ndichiwanawo varume vanga ndibatsiri, ndokumhanya ndakadai ndichidedzera dai varume weku ndiani kwanga ndibatsire, ndobva ndamhanya ndichienda ku. Saka pandazomhanya ndichienda ku uyu baba watu anga ari apa, ndopa achizoya manje achimhanya akusvikopinda achikika dhoiri harikiwe rinogara kadaro. Saka iye azenge avhara dhoo, avharira ava mbuya vamai vaEmily vanga vadedzwa vamhanya vapindamo. Ndobva ndamhanya pane anonzi amai Kisha, pavanzwa ndiri kuchema nekuti nhai uya mundibatsirewo ndichidedzerawo, ndobva vadzokera mumba mavo ndokumhanya kunodedza murume wavo kuti auye. Saka nguva dzaazoya manje madzimai akuchitanga kupindamo, ndopandamhanya ndichichega ndichinodongorera zvandaridza mhere ndiri kuchema kuti vanhu vava ndibatsire. Ndobva ndatoona Truth musoro wake wanga wakungoti ndebwe achibuda ropa mumuno nemukanwa ranga richiri shoma, asi ndangoona kuti mwana hapasisina. Ndatya kuti ndingaudze vana vadivi kuti mwana hapasisina. Ndakumhanya futi ndikuchema kuti dai tawana motikari mwana aende. Pabva pauya mai Pende, murume akanga akuenda kubasa, vari apa murume akabva uya nemotikari mubva rivhesa apa, bva vamhanya zvikanzi chiuya Pende tiende. Ini ndikati chipinda imi chimhanya nemwana, ini ndada kutsvaga kuti ndifonere manje kumapurisa. Uyu baba watu bvamhanya mumba make umo kundotora manje cheni, nokuti ambotya kuti pamwe anodara aine banga kana chini, nokuti anga arega. Ndobva amhanya kunotora mazi cheni ake embwa, asunungura embwa yake kwakutora cheni, bva amusunga necheni dzobva akiya manje. Saka vanga vamhanya vaenda nemwana, ini ndasara ndaapanapa ndakumira nchiti pamwe mapurisa anogona kukasika kuuya, vanhu vakuchitanga kuuya kuungana, vakuungana. Saka vanhu vanga vakuti tida kumurova timurove. Saka nguva iyoyo inini ndanda kumhanyira kuti chirega ichete ndichiona kuti amai vemwana zvavo vaenda uko kwaenda mwana, ndione kutera kuenda kuhospital. Bva ndadzokera kuenda mumba, tata nemukadzi wepo pachemambo
ndikati chienda iwewe unogeza tichienda titere kuhospital. Saka nguva yandadzokera kuti ndichinopfeka ndibude, maifenda pavasvika uko drive ambulenzi avati imimi chisarai iambulenzi yakwenda. Saka vanzi imimi nhamba dzenyu mozondifonera. Ndofunga vabva vangofonerwa kunzi mwana uyo afa. Havana kuzogona kundiudza. Nguva ndachipfeka izvi ndatora chituku changu ndakuti ndakutoera kuhospital ndikubuda apa. Zvikanzi ndikati koinga hamuna kana kupfeka kuhospital ngatichiende. Zvikanzi agogo zvanzi mwana adi mwana afa. Ndomafira aita simba iwe niki truth. Mai vaTruth vanga vasipo vatozonzwa kuti ndozvaitika kumwana. Zvoti shoko kuti mai Truth vazonoudzwa ukoka handina kana kugona kuchiziva kuti ndiani, asi shoko zvairatidza kuti razenge rasvika kuna mai Truth. Gogo tiri kuona isusu kuti nguva nenguva taakungonzwa kuno murume auraya mukadzi, kuno vaurayana, kune mwana aurayiwa. Chii chamungade kutaura pamusoro pemararamiro akuita vanhu iko zvino kuti havachakoshesa upenyu? Mwanangu zvakaoma zvinorwadza. Vana vedu vasikana dai vawana mabasa ukarambwa zvako nemurume warambwa, maitodza kuti ndiye munhu anochengeta mwana. Dzimwe nguva kushanda kwavanenge vachiita ukazvishandira zviri nani kurega kutsvaga shamwari yekuti ugare nayo, nokuti mwana aurayiwa nasimba haasi wake. Kana uine vana wako wapiwa uine vana wako wasione vanako, zviri nani kuzvishandira uine vana wako usatsvage mumwe munhu kutora umwe munhu, nokuti simba pamba paitira izvi hapasi pake. Dai nomusa anga achigara nasimba kuimba yanhingi yasimba vari ikoko, vana vachigara vari pano, dzimwe nguva dai vana vanga varipo. Nokuti ukazvishandira uchichengeta vana vako uri wega, munhu waunotora tasa kuti ndikutorana nemunhu akaita sei. Dzimwe dzangu mhondifanika simba kana chimiro chake nezvaari akodzere kuti simba anganzi ndawana murume. Nokuti uendeizwire kuuraya vese manext door vese aigara achingotaura kuti nomusa ndichakuuraya kana mwana aimbotobata kurova mwana mumba imomo. Ende anga apima pamba apa zvokuti kana Tsano Antoni wacho akatombomurwisa, masikiri anga agere panapa ndiye akatozomboya rumwe rwendo akandinunura achimurwisa achimurova panhingi mumugwagwa munomo akatokuvara apa. Saka ndinoona kuti vana vasikana vedu vanga vazvishandira achengete vana vake. Vana vanokura inga zvonzi kufa kwababa amai vakasara vana vanorarama. Hatitarisire kuti ungaurayirwe mwana nemunhu asiri iye ari kumuchengeta, nomusa anonoruka musoro uko ouya nechekudya. Iye chimwe chekudya chacho zvanga achiita nhara achiuya achigara pamba pasimba aitodya chikafu chinoshandwa nanomusa kwaanoruka musoro nevamwe. Chii iyezve tiri kuona kuti anga atobva muchizarira chacho, chii chingadai chaitwa pamwe kuti zvaitika nhasi izvi zvarega kunge zvaitika? Tingati simba uyu kana kumapurisa kuSt Mary's Police kana kwaMakoni vari kuti madhoketa ake nenyaya yenomusa anonzi anga aripo. Simba uyu dai mapurisa akanyatsotora chisimba chekuti haafanirwe kusvika mugwagwa unowo kuna danga kuti asazombosvika zvake nzvimbo ino. Asi chachichinesa ndechekuti vakabva ikoko simba tati chimona anowana mukana wekuti anosvika panapa, anotosvika nzvimbo yake yaigara yaanonga achiwandira, ndipo pachimuti changu paanowandapo. Vanhu vaamudzimba vapinda unozonzwa simba anga aripo. Ndomboedza kubvunza vasikana vanoloja mumbamo, ko imi ndanzwa simba kutaura pamwe kuti gogo mazviona here simba arara panapa anga ari panapa. Iko zvinezvi pane vambotaura kuti uyu anga aax, zvichireva here kuti iye zvinezvi paanga ari kujera pavanga vatorambana kuti zvava zviri zvavangagara vachiita zvekuti vanomborambana vodzokererana? Vanga varambana nokuti nomusa anga akutogara ari mukutya simba, kana kumuramba akamuramba nemwe wese, asi simba anga munhu asisadi kurambwa. Akatoti handirambwe newawo ndirambe zviye zvemutauro wavo zvekundidherera. Anga asisachatombomuda zvokuti dai kujeri kwaanga akaenda uko nomusa akagona kuwana kana imwe shamwari, dzimwe nguva aizogona kana kuzokuvadza nomusa nechimwe chikomba chacho ichocho, nokuti uyu anga achingovo munhu wehondo, anga achiramba kurambwa. Apa anga aona kuti awana mukana wepekugara paimba pasina munhu anomutonga, nokuti handidaire kuti anga aine kwekugara. Iyo ana masikiri vabva pano anoratidza kuti vayange muti anzi gunduru kana kuti aigara mumagoronga kana kuti kupi hatizivi. Anga asina pake chaipo. Dai aine pake anga dai aitora mukadzi wake ogara naye uko, kwete kuti iwe unouya uchirwisa chifo chekuti tikati tezvara kana kuti hanzvadzi yegirlfriend yako uchiirwisira paimba yayo. Kana makuseni acho iwayo
panabuda njiri dzamhere Antony anga akatobuda ari uko kuti kana chisimba chekuti ane zvaikwanisa kuti aite hapana. Nguva yaroverwa mwana musoro pasi anga ariko kurumu yake kuseri uko ariko anga akatorara ariko. Mwana uyu akauya kuti Dhemishi ndiye agona kuita chisimba nokuti atombobata Mishi kumukakata. Saka mwana waye anenge aitawo simba raMwari nemudzimu kuti agona kumurwisa kubva amusaira uko achimhanya manje kuseri kunotaurira muloja ari kuseri kuti mwana ari kupondwa. Inini apa ndanotonzwa manje pandanzwa kuti bum bum aita kanokwana katatu. Asi kanyange kaita katatu kamwe chete kacho chaiko kanga kabva katouraya mwana kuti musoro wake wanga pabuda kuenda aina mai Emily wanga watowa kutongoti sheke. Vaenda zvavo naye zvokuti munhu aurayiwa akasimba. Saka gogo muri kuti imimi Simba uyu ane umwe mwana waatombobata futi pahuro. Mishi musikana mukuru iye aridza Mary. Ehe, nokuti apinda asvodedza Truth kumuka kwaaita semunhu waanga akutisa baba here. Afunga kuti ndine zvandaunzirwa nani nababa ndokumuka kwaaita mukati mevamwe vana achienda kwaari. Saka iye kwaabva kwatoya chinangwa chekuinga Truth uyu kana kuNomsa ndo vanhu vaanga achida zvokuti dzimwe nguva dai awana naNomsa arimo kana anga agona kuswataka zvamunotwataka Nomsa wacho pamwe angadai atanga atokuwadza Nomsa achizoenda kune mwana. Umwe muvakidzani watataura naye ati iye paauya asvikoona mwana iyeye akangoti rapata mumba. Tanzwa imbwa ichikukura vana vachichema. Ndobva ndatovhura keteni ndobva ndaona vana vari kungochema. Baba tumbva vatomukawo. Ndobva ndavati baba tu vana vari kuchema zvikanzi vari kuti anoizi onai bhasta yakutokura. Ndikati budai munotarisa maybe vari kurohwa namai vavo. Baba tumbongo muka magombeze mbva vatomhanya mbva vauya. Saka pavasvika dhoo rakavharwa. Vana vari kungochema vari kudaidzira kuti Truth ari kupondwa, vari kuroverwa kumadziro, Truth ari kuroverwa kumadziro. Ndobva baba tu vasvikorova dhoo. Ndobva vapinda. Vachipinda saka ini ndoziva kuti baba tu vacho munhu uya wekuti pakaitika china havatani kureacta. Saka ini ndabva ndatobudawo futi pasame time ipapo. Pandabuda ndati vanogona kuzorwa nevanhu ke ndinotarisa kuti chii chikuitika. Pandiri kusvika kudai ndikusvika baba tu vatovhura dhoo rere mwana atodonhedzerwa pasi. Ndaona mwana akazvambarara. Inini ndibva ndatongobudawo ndakabata musoro ndichitochema ndichibuda. Pandabuda paipai baba tu vabva vatoti iwo dzikama kureva Simba uya. Ndobva vamhanya mbva vanotora cheni yembwa. Ndobva vapinda mumba muyamwe. Bva vatuya kuno. Simba yamva yamboda bva vati ndatuya kuno. Bva azoenda kwavari. Vangu vapa maoko Simba uya. Bva vamutora mbva vagara naye apa. Bva vamusunga. Then vamusunga mwana anga kutogadzirirwa nana mai vimbai vambotaura vakutenda naye kuchipatara. Pasina kupera time mai vacho vabva vasvika. Mai vacho pavasvikawo ndobva ndanovatambirawo. Ndavatambira mbva ndamhanyawo navo kuhospital. Zvazongopererawo kuti akuhospital zvazoitikawo kuno kwatauziva kuti but Simba uchazouyawo nepolisi tatokupi kuhospital. Mai vanga vabuda kuseni vachisiya vana. Mai vakarara vastoripo pamba. Vazofonerwa kwavanga vari. Vachinzwa ndozvaitika kuvana. Saka vangobva vachitochema kwavanga vari ikoko. Vachiuya saka vatambirapo. Vachangova hausi kufanira kuonana neuyu aponda mwana. Handi ndobva ndaenda navo vanhu vangoti achiendai navo kuhospital. Mbva ndati handei kuhospital kune mwana siyana neuyu aita se atoponda. Ndobva taendawo kuhospital. Vatazongonofambirawo zvekuti mwana anga achiendeswa kumochari. Imimi makamutarisa Simba uyu anga achiratidza here kuti zvichida pamwe akatodhakwa zvichida pane zvaatora zvaita kuti nguva iyoyo amuke chibhemeni nechocho. Chinoitika ndechekuti Simba uyu aitipa warning, aigara achitotaura. Even veruzhinji vanotozviziva. Simba aigara achitaura kuti Nomsa haungandirambe iwewe. Ini ndinokuda. Ende pane one between inini newe pane mwana achafa. Ende togara tichiudza Nomsa kuti Nomsa unogona kuurayiwa naSimba oro achakuurayira mwana nekuti mwana uyu aimuziva. Ende mwana aitozivawo baba. Saka zvekuti madrugs kana kuti anga akadhakwa tinganyepe. Anga atori soba. But auya aine emi yaamai. Vazotinda kurwadzisa pamwana. Tichiona isusu murusa kuti raini rese raitoziva kuti Simba uyu ane hunhu hwekuti hunokwanisa
kunokwanisa kukwadza nomsa aitaura kuti ndichauraya imimi kufunga kwenyu chii chaikwanisa kunge chakaitwa kuti zvaitika nhasi zvidzivirirwe? Chakaitika ndechekuti munhu uyu ndofunga kutoenda kwaaita kupolisi hatizivi kuti kake chingani, akatombopika munhu uyu. Apika nyaya yanomsa iyoyo because aiuya achimurova achipwanya mahwindo achiita sei zvaionekwa nemunhu wese. Vaenda vanopika 6 months papeace order. Apika 6 months ndobva adzoka mvaita kunge munhu abo. Vaenda kumba kwavo vakamutambira vachiti munhu abo aripenda achadzokorore zvaaita. Amene hondo yakazoitawo kumba kwavo ndobva asungwa futi ndobva atonopika. Saka paanga adzoka isi tatoti zvapera uyu atoitawo muvhonani munhu wake simba uyo haachauyi. Angoyo all of a sudden vanhu vese vasiri kutozvifungira. Zvichirevere kuti hapana zvaikwanisa kunge zvakaitwa kuedza kudzivirira tsaona yanhasi. Polisi yakaedza kudzivirira, yakaedza zvekuti havana kumboita surprise nezvaitika izvi nenyaya yekuti munhu aitogara ari kukamba. Ende polisi yaigara ichiuya pano, polisi nyaya yese kubvira pakutanga yaizviziva. Saka kudzoka kwaakaita tinoona kunge kwanyanyoita kuti tizvisvika apo because dai akaramba ari uko. Tataura zvakare nasekuru vati zvimwe zvavaakuona zvaakukonzera izvi inyaya yekuti pakabiswa death sentence. Madeath toll anyanya munyika. Nokuti mukatarisa zvino vanomuona kuti pachiota apa akauraya mukadzi nenyaya yekuvhunzwa mombe ndokurova mukadzi ndokufa, vana ndokuchisara, mwana kacheche kochema baba vari kujoyi. Vachitarisa kuti mumwe mukadiki kaya kuchitozama kuda kunoyamwisa mwana pana mai chatova chando kudhara. Baba wozonobatwa vanongonzi 20 years 15 years wodzoka. Madeath sentence akanga ariko kudhara aya anoita kuti areduce nyaya dzokuurayana idzi. Nokuti mwaya unotarisa vana vadiki vazhinji asisi kumboti madhiragi. Nokuti mukatarisa ma-armed robbery munyika mawandira aita achabatsiri chunhu. Kungofungidzwa kuti pane mari munhu watosvika otorobha. Especially muno muchitumwiza hamuchatomboitika nakamwe. Saka imimi sekuru muri kuti here imimi anenge auraya ngaurayiwewo pane kuti anopiwa 15-20 years dzamataura? Yes, kana ndikauraya munhu ndofana kuurawawo. Handichakodzeri kugara musociety muna vamwe. Nokuti automatically ndikadzoka futi kasystem ikako ndichangoramba ndiinako. Ndinozotya here kukuuraya iwe. Kana ndakambouraya ndikanopika ndikadzoka. Ukangonditi takazonobvowa ndotokuuraya futi. Imimi makatarisa sekuru chii chiri kuita kuti nyaya dzakadai soidzi dziwande, kuti vanhu vari kungouraya apapere nguva usina kunzwa kuti kuno kwaurayiwa mudzimai, kuno kwaurayiwa mwana, kuno kwaurayiwa murume, kuno kune vaenda kunoba vakapakata zvombo? Chii chiri kunyanyokonzera zvinhu zvakadai soizvi maonerei nini? Death sentence yakabiswa iyi ndo yakukonzeresa. Dai death sentence yanga iripo hakuna anozoita chinhu nonga anoziva kuti ndikauraya ndonourawawo. Ndikangonouraya ndikangouraya ndauraya munhu chete ndotonourawawo. Nokuti mukatarisa mawandiro ataita muno mumatauni munomu, ani munoona maage panga vana vedu vasikana, hakuna anenge achida waimba ani mapanzwa, but akaona kuti uyu munhu haakodzeri pandiri anobva oenda kuvabereki. Kana ungava iwe mwana wangu ukaona kuti murume haachakodzeri kwauri unoenda kumba kwako unogara kuna vabereki, hakuna mubereki anoramba mwanaka. Asi kana zvodai zvokuti kana wandiramba sezvaita mufana uyu woteverera munhu kuti ndoda kuuraya mukadzi kana mwana, amba azadzisa akauraya mwana. Dai mukadzi anga aripo maybe anga achitouraya vese. Saka tingasvika kupi, tingararama tichisvika kupi? Nyika dzemaArabhu dziri right dzinouraya. Mustreet imo munomu aide zvacho atosungirirwa pamusoro apo ombapurwa nekuti ofa. Vanhu vese vachiona munomu right hakuna achazviita. Death sentence inofana kudzorerwa kuti ireduce nyaya iyo icrime yekuuraya yekuponda nayo. Pane mudzimai watataura naye ati mapurisa
mapurisa ngavabatsire madzimai. Hazvinei kuti munhu auya kuzomumhan'ara kangani, munhu anenge apara mhosva, anenge aita mhizhonga ngaave anosungwa. Kusungwa kwacho ngaasasungwe achibva angodzoka, asi ngavaende vanoripira matadzo avo. Zvaitika izvi muchiitiko chaitika nhasi zvatirwadza isusu vanhu vechikadzi, nekuti isusu tiringoitwa violence tisina munhu anotimiririra. Uchinotarisa futi panyaya nomusa munhu aigara achingosesa nyaya yake kumapurisa daily, but chinorwadza chekuti vanhu vachinova nomhan'ara katinoswera nawo kushora nyaya, saka havazotori nyaya unge serious nekuti chango chijairire, but kwaari iye chinenge chisiri chijairire nekuti mwana anenge achirwadziswa. Saka ini ndikaramba ndichingounza nyaya unonge ini ndiri kutamba but ndiri serious. Nezvazotoitika nhasi zvatotishungudza kusvika kwekupedzisira. Isusu vanhu vechikadzi vedu dai vambogona kutimiririrawo pane nyaya dzatinge chimhan'ara tichiabhiswa nevarume, vachitora varume vachinombonotaurwa navo kana vachiendeswa kujeri. Nekuti ukada kutarisa mhosva, vanhu vakungopara mhosva kunge huku muno muZimbabwe, nekuti hakuchisina yacho yavanotaura kuti death sentence zveshuwa. Death sentence tinoida nekuti munhu wese hapana anoda kuzouraiwa, kunyange wauraya munhu handiti. Nyango akatongwa kanzi anoendeswa 25 years, but unozoshamisika izvozvi anogona kupedza kana 3 years munhu wodzoka panze. Nekuti inini zvinoramba zvichindirwadza kuti munhu akatongwa akapiwa 25 but munhu asevha 3 ari kunzi apanze, pedzezvo wotopiwa kana zvimwe zvinhu kana motikari, asi munhu unoti anenge akapara mhosva. Isusu tiri kushunguridzika zvakanyanyisa, tiri kushunguridzika mukati menyika yeZimbabwe kuvanhu vechikadzi. Kana tauyawo taurawo kumapurisa, mapurisa izoedzai kutibatsirawo. Kana kuuyawo mucommunity muchitaurawo nevanhu vanogara nemunhu iyeye anenge auya vachikuudzai, honai Simba nyaya yake yagara inotozikanwa paCA kubvirira kare, but Simba munhu wekuti vaigona kungomutora, kusamutora havairekeza, asi nona mangwana adzoka haana chaakamboitwa chinomurodza. Simba akapiwa makore ka dai nhasi uno asina mabvura atiurayira mwana. Handidi kukunyeperai, Simba atirwadzisa kusvika pekupedzisira zvaaita kuna Truth, nekuti Truth anga ari mwana anozikanwa anogara nemunhu wese kumaraini. Nyange waiti ukamona aina mai yake vaitomutakurawo, but nguva zhinji Nomsa waiti ukasangana naye aitokudza ndiwandisei honai Simba ari kuya. Wotobvunza Nomsa, Simba wacho uri kumbonyanya kumudirei? Anokupindura kuti ari kurambwa. Vedu vetisire chapter yekuti munhu kana arambwa ngaasamanikidze munhu, kugara nemunhu. Kana munhu asasade haatode munhu. Zvichireva kuti Nomsa vamwe vanga vachitaura kuti taiti tikambotaura nyaya iwozona vadzokererana. Zvichireva kuti Nomsa ainge akambunyikidzwa, aidzokerana naSimba zvekumbunyikidzwa. Ichokwadi, aidzokerana naSimba zvekumbunyikidzwa, zvekutoziva kuti Simba ndikasamboteera zvaanoita inini anogona kundiuraya, nekuti ndinoenda nenyaya kumapurisa havana matanho avanotora. Saka pane zvimwe zvekuti unopedza wadzokeredza nemunhu handiti. Iwo chinyatsoona kuti panapa ndikasatita zvaari kutoda, hapana ndinotongofa. Ndo zvamagariro aita Nomsa. Nomsa anga asimbori happy married, hapatorina, nguva yake zhinji yagara achitochema. Mwana aurayiwa pano tinomuziva. Inini panapa tiri vazukuru vepano. Panapa paSengwe ndivana mbuya nasekuru vana Nyati. Vekumusha kwakaberekwa ambuya vedu mai vati zvara vangu. Ihama dzekumusha kwambuya vedu. Saka vepano tinenge tichivaona tichiti ndivana mbuya vedu nanasekuru. Saka uyu mwana wambuya ane mwana ashaika. Nguva yanga yauya Simba kuzosvika auraye mwana, tanzwa kuti anga achiri mangwanani. Imimi maonawo here zvaitika panapa? Inini zvaitika ndanga ndiri mumba ndichitogadzirira murume wangu achida kuenda kubasa. Saka ndangonzwa noise ichiitika panze. Ndanzwa noise imbwa dzahugura stereki. Ndikati pane zviri kuitika panze apo. Ndikati asi pane munhu atsikwa kana kuti pane munhu arumwa nembwa. Ndobva ndabuda ndatosiya murume wangu achitonwa tii, vauda kutobuda uenda kubasa. Ndopa ndabuda panze. Ndabuda panze chingomira ndaona vakadzi vachimhanya vemuraini. Vachimhanya vachichema. Vandati chii, but vanhu vanokwanisa kutaura kuti chii. Vavangoti mwana waNomsa. Ndikati ko chii? Ndopa tamhanya tichisvika panapa. Tichisvika pano tiri kunzwa kunzi mwana waNomsa arohwa mbomu. Tikati nani? Zvikanzi neboyfriend yani yake Nomsa. Ndikati ko indava. Ndopa tasvika panapa gate, ndobva ndasvika. Zvikanzi ndo zvaitika mai uyu. Saka vanhu vabva vandimhanyira ndichisvika panapa vakati mwana waNomsa chichi. Ndikati ko chii? Saka vanhu vanga vakumhanya mumba, inini handakwanisa kupinda mumba. Ndobva vati murume wenyu aripo here, tiri kumbira motikari timhanye nemwana kupi kuhospital.
Saka pana mai vabva vabuda wanga vakabereka mwana, vabuda vatopfekedzwa mapamba, achinjwa mapamba, vakufamba vakutoenda mai vayo. Vachitofamba vakuenda netsoka. Saka ndo pandati ko chii zvikanzi vakutoenda kuhospital nemwana. Pandadzokera umba ndichimanya, pandaudza murume wangu. Tikati hanzi tiri kukumbirawo mota, mwana wani wepagogo, mwana waNomsa ari kunzi ada kumhanyiswa kuhospital arohwa mumba. Ndo pabuda murume wangu achimhanya patomutsa motikari. Saka pavamutsa mota vasvika panapa vanhu vatoti mai vacho vauko vanga vakutoenda. Ndobva vamisa mota vapinda. Mai vayo vanga vakangobereka mwana netauro vakasunga. Amai vakashinga ivava ndisandambona mai vakashinga kudaro. Ndobva vapinda motikari. Vatopinda motikari vari tune murume wangu. Hamba ndaunzwa mweya wangu chiti ndisiye vaende vega. Apa munhu wemukadzi wani hazviti. Sekuru ndopavapinda hanzvadzi yaNomsa. Ndobva vapinda motikari. Ndobva ndati sekuru seberayo kuti tipinde handei tese. Pandatonda ndakatopfeka morning gown. Vatapinda mota. Vatamhanya. Saka tasvika pahospital pazingeza 3. Tichingosvika pahospital pazingeza 3 tatowana driver veambulance achitocleana ambulance yake nemumwe murume wakamira vari 2. Saka ini pandamira mai vayo vanga vakabereka mwana tiri murodhi tiri kuenda. Ndavati mama mwana ari kufema here? Ndobva wangodzungudza musoro ndikati mwana ari kufema here? Ndangoona anga achirovera nemagujuguju mahambu murodhi. Mwana anga achirovera muromo but muromo wangu wakashama akatongodayo. Maziso anga avhara maziso but muromo wangu asina kuvhara. Pandati mama mwana ari kufema here? Zvikanzi ari kufema. Ndozvavaita vanga vasingade kuita sei? Vanga vasingade kutaura. Zvikanzi aiwa ari kufema. Ndikati mwana uyu haasi kufema. Ndatozviona kuti mwana hapana kana haasi kana kusungunika. Vataenda tasvika paya madha vaya vangoti mota ichimira vachibva vaburuka vachimhanya. Vaenda una driver weambulance vatikumbirawo mwana. Manesi angachirodza kuti hapana kana manesi. Papa chakatovharwa paclinic paya. Driver vangomutsa motikari yake ambulance. Ndobvati madha pindai mota. Saka pavapinda mota ndichiburuka ivanga vatotanga kuburuka. Pandiri kuburuka achitenderera mota. Driver weambulance bvati kumurume wangu bvisai motikari murodhi. Ndobva vabuda sekuru ndovamhanya vakwanisa novhura ambulance vavapinda. Vavapinda vari 2 namadha vaya. Inini nditenderere ndichipinda mota yemurume wangu yabva yanzi ngaibude pai. Ndichitenderera ndinopinda kuambulance vabva varamba kuti ndipinde vakati madha sarai. Ndobva vamutsa mota bva vaenda. Sikaenda ndakusara murume wangu anga kutomutsawo mota akuenda ndikamaenda kutosiyiwa panapa ndiri 1 pahospital apa ndamari yekombi tsokomba. Pandatomhanya kukurodhi kuya ndati amirai takutodzokera kukumba. Ndo pandasvika panapa vatadzoka vavasvikondisiya murume wangu panapa. Saka pandisiya ndo pandaonawo Nomsa achisvika. Nomsa anga achitosvika akabatwa nevamwe vakadzi 2 vachiuya naye. Vasvika naye panapa Nomsa. Ini ndabva ndatora nhamba dzevanhu vaenda kuhospital Chitungwiza. Chisvika panobva ndakumbira vamwe madha apa ndikati ndokumbirawo kufona tifone kune mwana. Ndobva ndafona pana madha vaya vanga vakabereka mwana. Ndikati madha tokumbirawo mwana ari sei? Zvikanzi tatonzi mwana ashaya hapasisina mwana. Ndopandaudza vanhu vanga vari panapa kuti mwana hapasisina mwana ashaya. Saka Nomsa anga ari apa. Vanhu bva vabata Nomsa bva vateera naye vakati hanzi ngaateera arudiwa kuhospital. Nomsa atoenda abva panapa mwana anga atoshaya but anga asina munhu amuudza kuti mwana ashaya. Ndobva adzokera. Imi muri mudzimai muri mai munonzwa sei nezvamaona state yanga iine mwana kuziva kuti zvakonzereswa nemunhu neboyfriend yamai? Ndanzwa kubatikana, ndanzwa kurwadziwa nezvaitika pamwana. Kuti mwana an innocent soul anofira nyaya dzisiri dzake, nyaya dzevabereki. Ipapo ndopandirwadza, ndopari kunyanyondirwadza kuti mapurisa kana vane zvekuita kumunhu uyu ngavakwanise kuona zvekumuita. Vedu 9 months dzinorwadza. Obereka mwana wako ende bad part of it auraya mwana asiri wake. Dai mwana wanga ari wake taiti pamwe ihuku yadya mazai ayo, but auraya mwana asiri mwana wake. Nomsa akaita mwana wake akabereka mwana wake. Iwewe wouya because uri kuda munhu, because of love oraya mwana wemumwe munhu, mwana asiri wako. Zvinorwadza ende ndinoziva chero baba vemwana uyu vakanzi vasvika panapa vanorwadziwa kuti dai asi yake mwana uyu aenda kumubereki wake pane kuuraya mwana asina mhosva. Mwana haana zvaanoziva because mwana ari kunzi paasvika atomhanyawo achitomhanyawo nerudo rwekutotiwo dedi. Iwe usvika wabata mwana wobva wauraya. Inini hangu ndabatikana, ndarwadziwa nekuti mashuroko mai vaNomsa vakauya kumba kwangu vakachema pamba panapa papanywa mahwindo ese zvichinzi ndiye boyfriend auya akaita sei akapwanya. Vakachema mumba mangu ndikatadza kuvanyaradza mai vaNomsa.
vachitaura nhoroondo yekuti mwana wangu haana rugare pamba apa. Mainyembe, mukasara muone mwana wangu, muone mwana wangu kuti achagara sei. Ndiri kutya kuti munhu uyu achandiurayira chii mwana wangu. Ndo mashoko akasiya taura gogo pavakauya panapa. Vakati taenda kumapurisa, mapurisa acho nyaya yacho havasi kudini, ari kuti akasungwa ari kungodzoka. But ndiri kutya kuti pamba apa pane zvichaitika, muchawana nomusa aurayiwa pamba apa. Mainyembe mutarise mwana. Ndikati aiwa pakanaka gogo, ndodini tinomuona, ende nyaya taiziva kuti anouya achiita violence pano. Mbuya vakauya vakanditsanangurira. Saka nhasi zvaitika gogo vataurirwa ndo zvaitika, havanawo kuudzwa kuti mwana ashaya, but vaudzwa meseji yekuti ndo zvaitika kuti mwana adini arohwa akamaiswa kuchipatara. Handisi kuziva kuti vazonzwa here kuti muzukuru wavo ashaya. Tinoramba tichingouya kwamuri kuti mishonga haina zvainobatsira. Vanhu vachinge tatadzirana ngatigarei pasi titaurirane, pane kuti upenyu hwemwana sanhasi uno hwagurisirwa panzira. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Musakanganwe kuita subscribe.